muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. If you enjoy the shows, show it by pressing the like button as well as by commenting. Tine messages au atadzoka takakubatirai. Regedzai tiba tapinda muma messages edu. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so hanzi makadi zvenyomukoma, please post my story. Makavika chitupa changu inini pandainge ndine 21 years ndainge ndichiri kuuniversity. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume, but ainge ari murume wemunhu. I understood his situation. Ainge ari munhu ainge achigara mulocation mandainge ndichigara muHarare. Kwedu kumusha ndinobva kumasvingo, but I studied at the University of Zim. I'm currently married mukoma. Life yangu itori bo, but whenever I think about that man, I don't know, I just feel like I have to return back to him. Kuti handina here mishonga yandiri kubatirwa naye murume iyeye kwaari ikoko, because I'm sure kuti akarwadziwa nezvandakamuita. So when I started staying muHarare ndiri ndega, I had a lot of freedom. Ndakabva ndachizotanga kudanana navo baba ivavo, not because vakandipfimba, but ndakangovakisa one day ndiri mumotikari mavo. Baba ava vaindipika vachinondisiya mutown, sometimes vaitondiperekedza kuvarsity, then you would go to work. Vainge vari manager pane imwe company hombe muZimbabwe, saka vainge vachinetsana nemukadzi wavo zvaitozivikanwa nelocation rose. Mukadzi wacho she was very vulgar. Aiti kana akatanga kutuka murume, location rose raitozviziva kuti nhasi vacharehwa, not his real name, vari kutotukwa nemukadzi. Ende aita kuvapenengura, kuvasiya vakaita kunge kamwana kadiki achitaura zvose pamusoro pavo. Isu takatotanga kutovaziva tisati tavaziva vasina kupfeka personally, because mukadzi wacho haana zvaainge asingatauri kana akatanga kupopota. So chakangondiboha chakazoita kuti ndivakise this other day, like vakatondioffer lift zvekare nevamwe vanhuwo vainge vachigara in that same street. Saka ndakazonzwa time ivo amai charehwa vava kutanga kutuka murume wavo pafoni vachiti basa kungoswera uchitakura mahure. Apa ndini ndega ndainge ndiri munhukadzi wavainge vapika up. Apa ndainge ndisina kutombogara zvangu kufront seat, ndainge ndakatogara kumashure. Saka pandakangonzwawo vachitukwa mukoma, ndakabatikana. Ndikangoti munhu wose ainge ari mumotikari akabatikana, because by mistake vakadavira foni yainge ichiri pabluetooth mode. Saka tose takatongonzwa mukadzi wavo achitongopopota. Saka vakadropa. After vadropa off vamwe vanhu vose vainge vari mumotikari, ndakatongoburuka. Vakanditi wauda kutoburukira kunoku? Ndikati ndo ndida kugara kufront seat. Vakatoshamisika mukoma. Ndakangoti ndichingopinda mumotikari ndokubva ndatongovagrepa ndikavakisa. Vakandibvunza kuti ko, ndikati you deserve me. Ndokutotanga kutodanana kwatakaita. Baba ava mukomanashe vakatanga kundibhadharira rent, vakandibvisa mulocation imomo ndikatanga kugara somewhere else. Vaindibhadharira rent, kunditengera chikafu, uye zvekare vaitumidzira vabereki vangu mari kumusha. Vainge vava kutozivikanwa semukuwasha. Iniwo mukoma, I thought kuti he was going to become my husband, but ndakazosangana na-current hubby wangu. Hubby wangu akati aenda neni kuma introductions mukoma kumba kwavo kuGlendale. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti he came from a very wealthy family. I made a decision ndikati vacharehwa ava, of course haasi munhu ari bad, anondibata bo zvimari zvinoita sekunge zviripo, but handimudi. It was just a moment of me trying to make him feel good. Zvakaita kuti ndike ndichizovakisa patainge tiri mumotikari mavo. Saka I was pregnant by then. Nhumbu yainge yatokura mukoma. Ndakabvisa nhumbu yainge ini 6 months, akatobuda ari mwana.
ndakafamba mukomana shi ndikaenda kumasewage ndokwandakaenda ndikanokanda mwana iyeye. Zvandakaita ipapo it's like ndainge nditori munhu ainge akagarwa nemadhimoni. I really do not know what was going through my mind panguva iyoyo, because mwana uyu mushure mekunge ndamuzvara ndakabva ndatora sando pamba pandainge ndichigara painge paine vamwe vakomana avo vaiita zvekukrasha matombo econcrete. Saka vaichengeta maturusi avo mune kamwe karumu vainge vasingakiyi. Pandakanzwa kuti mwana ari kuda kubuda panapa, ndakashingirira ndichiri kugona ndokubva ndaenda ndikabva ndanotora rimwe zisando mukoma raitondiremera kurisimudza. Ndikabva ndatora nechimwe chibhaketi chainge chirimo imomo. Mwana akabuda, but ndina kuzokwanisa kumuisa mwana muchibhaketi. Ndakangoita zvekungokrasha ari pamusoro pechisaga chandainge ndatora. Mwana uyu ndakamutora ndokubva ndachizomuisa muchisaga. Apa ropa rainge rangova everywhere. Kumuponda kwandakaita handina kuita zvekumuponda zviya ndichiita noise, because ndaitya kuti vanhu vanozomuka. Ndaingoponda zvangu mwana chinyararire mbijana. Ndapedza kuita saizvozvo ndakabva ndatotsvaira zvose zvainge zvasara ndikazvikanda mumusaka. Ndakabuda ndikatanga kufamba. Kuda ndakafamba about 5 kilometers ndichienda kwainge kuine pipe yedrainage. Saka kwainge kuri kusango ikoko. Ndaitoziva kuti kana ndikaenda kunorasa mudrainage yemasewage hakuna kana anozombofa akazviona, because pipe racho rainge rakakura. Ndakafamba ndiri ndega usiku kana kumbotya. Apa ikoko kwandainge ndichienda kunzvimbo kwaitonzi kwaigara rimwe benzi raimhanyisa vanhu. Handina kana kumbosangana naro benzi iroro. Ndasvika ndikawana pamwe painge pakabhofoka zipaipi racho iroro, ndokubva ndatokanda chisaga imomo. Chakatotanga kutokukurwa nemasewage ainge achitofamba chichitoendawo chisaga ichocho. Ndopandakazodzokera kumba. Pandainge ndava kudzokera kumba kwandainge ndichigara ndopandakatanga kubatwa nefiye. But before this ndaita sekunge munhu ainge akatogarwa. Ndainge ndiine zvimwe zvivindi zvaitondityisa kana neniwo kuti zvivindi zvakaita sei zvandinazvo zvekuti ndinofamba usiku hwakadai ndiine mwana wandabva mukuzvara uyo wandaponda. Mwana uyu handina kumutarisa mukomanachi. Pandainge ndichiita zvose zvandainge ndichiita ndaitoita ndakatovhara maziso angu, because ndainge ndisingadi kumuona. But ndakaona kuti ainge ari mwana mukomana. Ndakazoti ndasvika pamba ndopandakatanga kunzwa pain. Ndainge ndiine mapain killers andainge ndakatenga ndikatanga kumanwa mukoma. I think ndakatoita overdose, because ndakazonzwa mwoyo wangu wava kubaya. I think it is because ndakaita overdose yemapain killers. Ndakangogara mumba kusvika ndichizopora. Pandakanzwa sekunge ndainge ndava nani mukomanachi ndopandakabva ndachizofonera vacharehwa ndikati bebe handisi kunzwa zvakanaka, ndava kutomhanya ndava kuenda kuchipatara. Ndakamutaimira apo pandainge ndichiziva kuti ainge aenda kugweru. Ndobva ndati ndava kuenda kuchipatara. Ainge angori pafoni nguva dzose pandainge ndiri munzira ndichienda kuchipatara chingondibvunza kuti wasvika here, undiudze kuti mwana ari right here. Ndakazoti ndava mutauni ndikaenda hangu kwadokta. But ndakaenda kwadokta wandaitoziva kutoti ndevamwe vaya vekuti havabvunze mibvunzo yakawanda. Ndikasvika ndikatoti ndaita miscarriage. Vakatongotarisa vakati yes waita miscarriage. Havana kana kumbobvunza zvakawanda mukomanachi. Madokta aya epasi pemuti chaiwo. Ndikabva ndatonyorerwa mapepa. Chandainge ndichingoda mapepa ekuti ndinge ndichizoratidza vacharehwa kuti ainge ndakaita miscarriage. Ndainge ndisingadi kuti ange achizozviziva kuti yainge isiri nhumbu yandainge ndakaita zvekubvisa. And he believed me. Kubva ipapo I started avoiding him. Ndikabva ndachizombotiza muHarare. Semunhu ainge achindida akandinyengerera akati dzoka kuchikoro upedzise zvidzidzo zvako.
By then ainge ava kundibhadharira ngoma. He paid for everything until ndazopedza zvidzidzo zvangu. So what I did was that my boyfriend akazova murume wangu, ndakabva ndachizotanga kusunga zvinhu ndisingachadi kuramba ndichirara naye, avoiding kuti ange achiuya kurumu kwangu ndichiti landlord vanonetsa, because tainge tichigara tiri mastudents takawanda pamba ipapo. Saka ndini ndaitobuda ndichienda ndichinonomuona. Apa vacharehwadzi manguva vaiuya vondikumbira, saka ndaizovanzwira tsitsi ndobva ndanavo, but by then ndainge ndava kutoshandisa prevention method yavana chavainge vachiziva. He invested in me a lot. Ndakangoti ndichingograduata chete nhamba dzavo mukomanachi ndikatodelita mufoni mangu. Apa ndainge ndiine madrama andainge ndakatocreata zvangu. Saka ivo amaicharewa vakazozviziva vakatanga kunetsana. Ndopa ndakabva ndachizowana mukana wekuti ndige ndichimuramba for good. Ndikamuudza kuti ndainge ndisingakwanisi kuti ndirambe ndichienderera mberi nekudanana naye because ndaitya kuroyiwa nemukadzi wake. Akabatikana akati, with everything that I have invested in you. Ndikati, yeah, I know and thank you very much for investing in me, but chandisingagone ndechekuti ndirambe ndichidanana newe because ndinotya kuroyiwa ndichiri mwana mudiki. He pleaded with me akati, I will divorce my wife. Tagara tinotongonetsana nguva dzose, please, I love you. Ndikati, ine handichadi. Mukoma painge pakaipaka because he already nehusband yangu tainge tava kutoita maplans emaroro. Ndikatoroorwa ndikatochata. This is my confession. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa echibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, naimi kozvivindi zvacho nai vedare. Ngatimbotaurai nezvayo nyaya iyi. Munhu kuita zvivindi zvekuti anotora sando, anzi ndakatora sando ndikatanga kutswanya chinyararire mwana. Zvakangooma, anzi ndaiti zvimapisi izvozvo ndaizvikanda musaga, koiko kuzofamba uchienda kusango kunorasa mwana. Strange things they do happen in this world. Kune vanhu vane moyo yakaoma kunzoko. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakarara nemurume vasisi vangu, and nazvino I feel so bad about it. I don't know kuti should I tell CC kana ndikavaudza ndinenge ndakanganisa here marriage yavo. Zvakangoitika ka1 and I had deep regret soon after that. Zvinhu izvi zvakaitika mushure mekunge ndanetsana nemurume wangu ndikabva ndachizombonogara naSisi. Izvi zvakaitika kunoku kuSouth Africa. Sisi vakazoti vaenda kubasa vakakumbirwa nemurungu wavo kuti vange vachizorara kubasa. Handingataure hangu madetails akawanda mukoma nekuti ndinotya kuzozivikanwa. So sisi vangu nabanguru vainge vachitogara full house. Apa nevana vainge vatoripo, zvekutoti sisi she does not even suspect kuti zvinhu zvakadai zvakaitika because vatori nemwana musikana atokura iko zvinozve. She is already married. Saka takati takagara tichiona mamovies. Ndo patakangotanga kungotarisana nabanguru, kutarisana kwatainge tichiita zvakangondipa feeling handizivi kuti chii chakaitika ipapo. But hey, takazoti hwava usiku ndini ndakatoita vekutononokera. Ndakaita sekunge ndakange ndatogarwa neshavi rechipfambi ndikanovanokera. Ivo mukoma havana kana kumbotora nguva, vakatongofura do. Vainge vasina chavainge vakapfeka. Ndakada kudzokera vakandibata ruoko rwangu tikapinda mubedroom tikavharirana usiku hwose tiri mubedroom. But I started regretting, not because the sex was not good, it was really good. Ndainge ndisati ndakambonakidzwa kudaro nekurara nemurume. But hey, I started to feel really bad. I've been justifying myself since that day. But I know kuti zvinhu zvandakaita zviri wrong. Should I tell
my sister kuti izvi ndo zvandakaita, and if I do that, what are the consequences? Muri yeZimbabwe ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi kana kuri kunzi ndikaudza sisi vangu ma consequences ndeapi. It's obvious ivo nemurume wavo vanobva vatotanga kutonetsana kana kutoparadzana. So ameno kuti vedare munozvionawo sei, taura here kana kuti she should just keep it as a secret sezvo zvakangoitika kawani. Ini ndinoona sekunge zvinenge zvitongori nani kana kuri kunzi vakatongonyarara sezvo vari kuti imistake yakangoitika kawani, hazvina kuzomboitika zvekare. Because kana mukataura it means kuti imarriage inenge yava kutoparara kaei. Tell me what you think mucomment section. Advice yandavapa iri right here kana kuti iri wrong yekuti vange vachitongoramba zvavo vakanyarara. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makavika chitupa changu. Naimi ndodzinga seiko mweya wemurume ainge ambori murume we best friend yangu ari kundinetsa. Ndatova ne almost a year kubva last year muna 2024 towards November ndo pandakangotanga kumurota. Iko zvino zvindava kutomuona. I think kuti kupinda kwandakaita mumatare epafoni ndizvo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kumurota. Saka last year ndakati ndaonawo mafone numbers pane imwe channel, ndikatora mafone numbers evamwe gogo ndinge ndiine zvandainge ndichida kungonzwawo pamusoro peupenyu hwangu. Saka ndakabhadhara mari yainge iri $50 yematare. Tikapinda matare kwainge kuri kuma9 nevideo call paWhatsApp. Ndokubva tachizotaura paya ndopandakatotanga kutorota murume we best friend yangu. Akashayika akaita zvekunwa mushonga wemakonzo kuSouth Africa. Saka pandakamurota ainge akatsamwa achiti ndakuwana manje, ndiwe wakakonzeresa kuti ndinge ndichizofa. Ndakazotaura neng'anga iyo yandainge ndakabva mukupinda mumatare nayo. Zvino vakati kana ndichida kuti ndige ndichibatsirwa kudzinga mweya wemufi, because ivo vakati une ngozi mwanasikana, ngozi iyi icharamba ichingokuteverera unless kana ukauya kuZimbabwe then tokuitira chivanhu chekuti mweya wemufi unge uchibva pauri. Ndakavabvunza kuti saka zvinoita mari, vakanditi zvinoita $5,000. Ndikati mari yacho yakawandisa, hakuna kwandinokwanisa kuiwana. So I just stayed like that. Mukoma nashi zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndinokwanisa kuti kana ndichidriver I'm scared kuti I would end up having an accident. Kana mukanzwa zvichinzi panenge paine accident inenge yaitika, dzimwe nguva mukoma zvinenge zvatoitika ipapo ndezvekuti panenge patori nechipogo chinenge chatongokaruka chatongobudikira mumotikari mako, and obviously you're going to respond and you are going to crash into other cars kana kutongonobondera kana pamuti chaiwo. Ndo zvandakapotsa ndaita a couple of months ago. Mukoma ndava kutoshandisa imwe motikari, my car yakabva yachizonobondera pamuti and it had structural damage. So it was just a write-off. Insurance did not want to pay, and then I took another car. I was traveling from work mukoma ndainge ndichitomhanya hangu zvekuma 70 kilometers per hour. Ndo pandakangonzwa kuti kubackseat kwainge kuine munhu ainge ariko. The fear that I had panguva yacho iyoyo, ndakapanika, and then I drove straight towards a tree. Zvakazoitika after mukoma nashi ndakazotongomuka ndatova muambulance, but handina kukuvara zvakanyanyisa, but the car it was just a write off. So ndakataura nagogo vaya vakati vanida mari, saka mari yacho handina yekuvapa. So this friend of mine ndini ndakamubatsira kuti ange achiuya kunoko. Ndakabatsira shamwari yangu kutiza baba vemwana akavasiya kuSouth Africa,
and ndikati ange achiuya kunoku, not like vainge vachinetsana, but ndaingonzwa kungoboyekana ndiri ndega kunoku kuuk, ndikabva ndachizomubatsira, but ndakamuti iwewe handidi kuti ungochiuya nemurume wako, you know, we have been best friends and she trusts me with the advice that I give her. Vakamboita an issue yekuti murume wacho akambohura nemasouth african, ndikati kana akahura nemasouth african kunoku anokuhurira nevarungu ende haambofi akazokucheka zvekare, saka iwewe gara wamusiya ikoko. Then ndokubva achizoya kunoku. We did everything in secret. The husband then found out later on, akawana maphone numbers angu, tikataura, ndikamutuka ndikati uri rombe, handbrake rakaiswa muupenyu wefriend yangu, saka iwewe gara ikoko nemahure ako maSouth African. Chekuita painge pasisina because shamari yangu ndainge ndatoitora yainge atova kunoku kuUK. So akati iri bomb, takazongonzwa zvichinzi ainge anwa mushonga wemakonzo. Ndakasimbisa friend yangu ndikamuudza kuti she was not even supposed to worry, rainge riri rombe. She was supposed to be happy kuti ainge akatobva kuAfrica. Fast forward to this day, mukomanashe friend yangu anogara achingochema murume wake. Most of the times anogara aine depression, but she does not want to show me. But I was told by one of her friend kunoku akanditi ane depression nekuda kwekuti murume wake akacommita suicide. So this is the story, handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei paplatform penyu mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kuona chipoko akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kuona chipoko ichi, chipoko chemurume iyeye akazviuraya. Mahwani chaiwo awo. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, please post my story. Makavika chitupa changu. Inini I am a victim of abuse. Ndiri kufira mapepa emuno South Africa. I can't do it anymore. Ndakarorwa nemupurisa muSouth African ari very abusive. Ndatova HIV positive. And chirwere ichi pandakasangana naye ainge asina chirwere, but I suspect kuti chirwere ichi akachiwana mushure mekunge vatanga kuita zvekubata vasikana vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo usiku, vorara navo muzvivheni imomo kuti vasazoenda navo kupolice station. Ndakazongotanga kunzwa kurwadziwa muzasi meguvhu umu, ndikabatwa neimwe flu mukomanashe yainge isingaperi. Ndikati what's going on? Ndipo pandakabva ndachizoenda kuchipatara ndikanzi ndiri HIV positive, but taigara tichitotesta inini naye. When I told him, ndopa akaapologize akati I think ndakabatira chirwere the days when they were operating cleaning up the streets. Hana hake kuzotaura zvakawanda. Mukoma ndinorohwa dzimwe nguva anokwanisa kurara akakoka pfuti. It is so scary. Apa ndinotyira vana vangu. Tine vana vaviri, matwins, vakomana. Vana ava mukomanashe vava kutorizina. They are both 7 years. Saka vanoti kana vakaona ndichichikidzirwa nepfuti nababa vavo vanouya vomhanya vomira kumberi kwangu. Saka handizivi kuti upenyu hwacho hwatiri kurarama hombori upenyu hwakaita sei. Ndotiza nevana here, kushanda handitendedzwi kushanda. Amai vangu vanotambura kumusha, you know, culture yedu nemaSouth African yakasiyana. Isusu tinoraramira vabereki vatinenge takasiya kumusha, iye vabereki vake hatomborina kana basa navo kana zuda ravanombowana. Chake chaanoita ndechekuti anongotenga hembe dzinodhura, kudriva motikari dzimwe dzekuti we can't even maintain, nekuita zvemagirlfriends. Ndanzwa nekungogara ndichizvirapisa sick. Kunyange mukaisa kuchirungu, ini nyaya iyi handina hangu basa nazvo nekuti ndakatofa nechekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndine mapepa
saka kushanda handitendedzwi. Kana kuri kunzi mune mapepa apa mune vana ka it's obvious kunyangwe mukanzi mabva ipapo you can still continue working zvamunenge mava kufanira kuti munge muchiita sezvo muri muJoburg munenge mobva muJoburg. Try to study online kana zvichiita maita tuma short courses kana maita tuma short courses twenyu mobuda muJoburg and then you move maybe kunana Limpopo instead of KZN kana kuriko kwanobva kuLimpopo. Even if mukasatomboita a short course, since this is an emergency, kunana Limpopo kune mamwe maprazi kwekutoti vanenge vachitoda vanhu vane mapepa. You start small muchishanda muprazi muchizvisimudzira murimo muprazi imomo, then kana zvazoita kana mapedza zvidzidzo zvenyu sezvamuri kutaura kuti you want to do a course mukwanise kuzobuda munyika makatonaka imi. Kana mukanyazoita zvidzidzo zvenyu munokwanisa kutoendawo kumhiri kwemakungwa zvinenge zvisina maproblems mukati. Kana kutarisa maybe kunana America, I think vane maprograms for ma South African vanoziva, please tell us mu comment section, but I think ma HB what ekuti unokwanisa kuenda kuAmerica then unoshanda for 1 year ma circuses nemuma prize, I think so izvo hazvitombodi an experience, so you can just Google online and you do everything, then you just see what you can do. Kana vari sevana, if it happens kuti munenge mabuda munyika, you just take one of your relative anenge achigara nevana kwamunenge muchiziva kuti kunenge kuri safe kwakaita sekunana Limpopo muvaburitsa muJoburg. Ameno kuti vedare munozvionawo sei ndo nyaya yavo. Hanzi I am a victim of abuse. Hanzi ndinogara ndichingochikidzirwa nepfuti. Hapanzi pfuti inenge itori nemabullets mukati, anondivhundutsira nayo, anorara akaisa papilo, dzimwe nguva anokwanisa kunditi shama, hanzi onditi ndoda kukushuda mumukanwa. Apa hanzi anodhakwa zvisingaite kwaidzo siki, hanzi ndaneta nekuramba ndichingorapwa siki. Zvakaoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pane mwe message iyo yakabva kuna mukoma vedu. Kana muchiri kurangarira nezuro pane message imwe yandakakuverengerai yavamwe vainge vachiti ivo muCIO vari kunetswa nemweya wengozi best friend yavo uyo akashayika wavakakanda muacid. Saka vakadzoka ivo vakatumidzira message vakati, bro Nash, ndiri kuona vanhu vachiti UK yakazara cameras everywhere. Hapana zvakambodaro, ndikuda kungotsanangura chinhu chimwe chete. Normal civilians vanofungidzira kuti kana macameras ari everywhere it is equals to safety, 1+1=2. The world does not operate like that. Vana madhuro ingawani vainge vatori nema highly trained personnel, but vakangobvutwa wani zviri pachena. President wenyika kana achikwanisa kubvutwa weiwewo zvako, kana tikakuisa pressure unoikwira wega ndege, and you will never be dramatic pamberi pedu. Everyone has a prize, ingawani ndakataura, and everyone has a prize, whether mutungamiriri wenyika or just a normal citizen. Unokwanisa kunge uriko kuUK kwako kunenge kwakazara makamera uriko ikoko, but kubvutwa unobvutwa. It just depends kuti unobvutwa sei. Avasi vanhu vose vanobvutwa zvakafanana. Unokwanisa kunge uriko kuUK, but mabvutiro atinokuita tinokwanisa kushandisa kana hama yako. Hakuna munhu anoti kana ava kusimuka achienda kuUK anotakura hama dzake dzose. Hakuna zvakadaro, unotosiya mhuri kumusha. Saka ndo vatinoshandisa. Picture this, uriko ikoko uri kuita zvauri kuita, then phone call yobva yapinda. And kana ndichiti tine vanhu vatinobvuta, vataibvuta I mean. Saka vanhu ava hatingo vanhongi mustreet kungokaruka tatongokubvuta. It is an operation inokwanisa kutoita kana gore rose, tichitokustada kuti uri munhu akaita sei, unofamba munzvimbo dzipi. And kazhinji kubvutwa munhu anobvutwa usiku. Saka
unokwanisa kungonzwa foni yava kurira ngiri, ndiani, ndeamai, mama ko muri kuchemei, mwanangu dzoka kumba, kunoku zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, dzoka kumba mwanangu. Unokudzoka chete kumusha ende uchingonodzika mundege chete, kikikiki unochiona iwe, ndati unochiona, ende ndiwe unozoudza vamwe kuti makamera haashandi. Everyone has a price. Kune umwe amai vake is the price, umwe imari yekuti ange achiramba zvake akanyarara kana kutotanga kutoshandawo arimo mubasa irorere. Motikari dzinongonyangarika mu-UK wani pasina kana trace. Kana motikari ichikwanisa kunyangarika ikasatowanikwa zvamuchose, ko iwewe kuzoti munhu zvake tingakutadza iwe uri mwana wevhu, kana tichikuda tinokuwana. Ende haasi munhu wese anoita zvekubvutwa mustreet, ende kune masafe house kwekutoti unokwanisa kutogara musafe house imomo uchitogadzirirwa mamwe mapepa uri musafe house 2-3 months. Ndo zvandangoti ndinge ndichingotaura izvozvo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi unozongonzwa foni ngiri, ndiani, ndimama, mwanangu dzoka kuno, zvinhu kuno kwazvisina kumira zvakanaka. Hanzi unokudzoka chete kumosha, pane paungazosiya amai vako here vachitambudzwa. Pakaipa ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakaoma. Kana muine mibvunzo yamunenge muchida kuvabvunza, you can just write mucomment section timbonzwirira nyaya. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakambobira vamwe baba mubhazi, ndakavabira chikwama chavo chainge chiri chisling bag chandakavabira. Saka baba ava mukomanachi ndakavataimira pandakaona kuti vainge vabatwa nehope. Chisling bag ichi vainge vakachiisa pakati pangu navo pasiti ratainge takagara, tainge takangogara tiri vaviri. Apa ndakaona shasha yava kutoridza ngonono, ndikachibata ndikanzwa kuti mainge muine mari. Saka bhazi rakangozomira pane vamwe amai vainge vachida kuburuka. Neniwo mukomanachi ndakangotora chisecho changu ndikabva ndaisa chisling bag pasi, ndokubva ndatongoburuka ndikatongozotsvaka dzimwe motikari ndikatongoaika ndikaenderera mberi nejeni. Ndakazoti ndichinosvika kumusha musoro wangu wainge wava kutema. Usiku ihwohwo ndakarota mudhara iyeye ainge akamira pamusoro peguva achiti munhu aba mari yangu, munhu aba mari yangu anofanira kuti anga achidzosa mari yangu. Hope idzodzo dzakandityisa mukoma zvekuti ndakatya kushandisa mari. Muchikwama umu mainge muine around $400 yainge irimo muchisling bag. Ndakazotanga kuvatsvaka baba ivavo, ndikabva ndachizoenda kubhazi iro randainge ndakakwira, ndikabva ndachizonotaura navo ndikavaudza kuti ini ndainge ndakaba chibhegi, asi zvekusungwa handisi kuda, ndadzoka nacho chibhegi because handisi kurara. Upenyu mukomanashi wakachinja zvekuti within 2 days ndainge ndava kuteverwa nemakudo, asi awa ainge ari makudo andainge ndichiona ndiri ndega. Ndakati ndaenda kunoona musikana wangu wandainge ndafambira kumusha, ndokubva ndachizoona makudo ainge ari 5 ainge akatogara muroad, pakati peroad achitotamba nhodo. Paakanditarisa mukoma akabva atozosimuka akatotanga kutofamba achiuya kwandainge ndiri. Pandakatiza mukoma ndakati ndichimhanya ndakazomaona makudo awa ainge akagara kumberi about 10 meters kubva pandainge ndiri, ainge akagara zvawo ari pakati peroad. Asi chakandinetsa ndechekuti rimwe gudo rainge rakapfeka sutu, rimwe racho rainge rakatosunga dhuku mumusoro. Makudo awa ainge ava kuita kunge vanhu. Ndakabva ndachizoenda kune umwe muprofita ndikamuudza zvandainge ndakaita. Ndiye akazondiudza kuti ndaifanira kuti ndike ndichimutsvaka mudhara iyeye
but akandivakira munamato hanzi wekuti ange achizviziva mudhara wacho iyeye kuti ndainge ndiri munzira kudzosera chislingberg chake. Saka ndakazotoita zvekutotaimira bhazi ndikatoenda kugrowth point ndikaritaimira musi wandainge ndichiziva kuti rinenge richibva kuHarare. ndokubva ndachizotaura nadriver akabva ati mafone numbers emudhara wacho vainge vatori naye, handina kana kuda kumbomira panzvimbo. ndokubva ndatongoshayika because vainge vachida kumufonera vachiti zvimwe kuda panokwanisa kusvika hama yake ukataura nayo. ndakatongoshayika panzvimbo ndichitya kuti ndaikwanisa kuzorohwa bhazi iroro kubva gore iroro pazvakaitika kusvika pari nhasi. handikwiri bhazi iroro mukoma, ende kana ndikaona driver wacho iyeye ndinobva ndatombonzvenga kusvika ndazopinda mune rimwe bhazi. chiitiko ichi mukoma chakandikatyamadza chakaitika kuona makudo achitamba nhodo, munhu akamira pamusoro peguva achiti bhegi rangu rinodzoka chete. kune tumadhara twawakaromba kunzo uko. yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. mukoma vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. zvakangooma hazvo vedu we, at least makadzosera bhegi racho. rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. nyedu inotevera yakamera sekudai so. hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. ndazoneta manje nekuurira murume wangu. vamwe vachati uri hure, but inzwai nyaya yangu. nyaya yangu yakamira sekudai so. zvakatangira pandainge ndiri kuyunivhesiti. paiva paine vanhu vaviri vandainge ndichidanana navo. The first one was my sugar daddy. Chinondirwadza pavari sugar daddy vangu ava ndechekuti vakazorora best friend yangu. She is living a very nice life. She is in America mukoma. Akazoita vana vaviri na sugar daddy ava. Ndinorwadziwa mukoma nashi. Ndini ndingadai ndiriko kuAmerica. Ndakatombofamba zvakaramba ndainge ndichida kuparadza marriage yake, but I think kuti ndakangodyirwa mari neng'anga yefake. ndainge ndichida kuparadza marriage yake. apa ndini ndakatomupa murume, iyewo haachadi kundibatsira mukoma nashi kuti ndikwanisewo kubuda muAfrica. ndakatombomukumbira kuti sham help me so that ndinge ndichibuda muAfrica, but munhu kana ukamuyambudza haazombofi akakurangarira. That is what happened panapa. So I also want him to suffer in that marriage because akaramba kundibatsira sekutambura kwandiri kuita. Saka ndainge ndichidanana na sugar daddy, then ndaidanana zvekare nemurume wezera rangu, but he was already working as a mechanic. ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichiita zvine hunhu. ndikabva ndachizotorwa nemurume wangu since he was not married, never been married. vabereki vangu vakafara, ndikabvisirwa zvimari. sugar daddy vangu vakachema mukoma nashi, vakandifonera the day pandakabvisirwa mari yemaroro. vakati ndozvawafunga kuita izvi Samantha? ndikati yes, iwewe uri mudhara plus you are already married, tinozoita same. akandiudza kuti ingawani ndakakuudza kuti I'm going to divorce my wife. ndikati iripo, you can divorce your wife, but for now ndava kukupa shamwari yangu. akati handimudi. ndikati for now chitongodanana naye Natasha. So Natasha ndiye akazotanga kudanana na Trevor, sugar daddy vangu. life yangu yakatombofaya when we were still in the honeymoon mood. ndichitoona sekunge ndinotorira mukoma, but zvinhu zvakazongooma. murume wangu anoita sekunge atori nezidhimoni renhamo. kudzinza rekwava mukoma nashi ingori nhamo yaya yekuti inonhuhwa. And I really do not know kuti ndichashingirira kusvika zvaita sei. I'm sick and tired of this stupid marriage. I just want out. Saka zvandinongoita ndizvozvo. murume ndinomuhurira too bad to tell you the truth, and I don't even feel bad about kuhura kwandinoita. kunyange mukajaja kuroorwa nemurume murombo kunoboha,
and my heart is full of regret kuti dai hangu ndakaziva any advice yangu kune vasikana vasati vapinda marriage. Go for a man with money, because if you go for love with your broke guy, remember kuti you are going to be broke and poor for the rest of your life. Kuva murombo kwakadhakwa mukomanashi, unorarama chimwe chilife so chakangodhakwa kugara uri munhu wekungodemba. If you see my friend zvaava iko zvinozvi nezvaainge ambori before, ndopaunoona kuti mari yakanaka and money is good. I regret what I did mukoma. Kana ndikangowana sugar daddy rinoti kwandiri hande tose ini ndinoenda. Whether munhu akaromba hande zvekupenga izvo, whether wakaromba kana kuti hauna kuromba unokonopinda muvhu, whether unonamata hakuna makuva anonzi awa makuva evanhu vanonamata. Ndepapi pamakambonzwa zvichinzi munhu anonamata kana akafa haadyiwi nemakonye? Tose tinongoladzwa nemakonye, whether wainge uri munhu anonamata kana kuti haunamati. Saka inini ndiri kutongotsvaka munhu, whether akaromba, whether ndisatani anenge akazvishandura kuita murume, kana aine mari, ini ndinotongoti iripo ndo pandava apa. Because I gave life my everything. I believed in stupid true love. I believed in morals. But azvishande izvo zvekunzi ane hunhu haubhadhari girls, hunhu haufi hwakazoendesa vana vako kuchikoro kana wava nevana. Ita zvinokuitira, secure the bag. Handisi kuti urai, asi kana ukawana mbinga yako ine mari, izvarire mwana quick wotochengetwa for the rest of your life. Yo zvakaoma hazvo veduwe, ndo nyaya yavo vahanzvadzi vedu ava vane bitterness pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi iwe chingoita zvinoita kuti unge uchisecure the bag, ukawana murume ane mari quick muzvarire ange achizokuchengeta iwewe nemwana. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kokuzotosenda tuma emoji vachitochema kuchemera sugar daddy wavo uyo ari kuAmerica nebest friend yavo. Mawana ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, how are you? Please post my story. Makaviga chitupa changu. I've been trying to reconnect with my kids, but I can't reconnect with them. I have done so good in the past year for them, but ndauda kumboisa ma breaks. I think my kids, they do not love me, they hate me. Vana vangu vakakura vachichengetwa na stepmother vavo kwa mutoko. I was married before, but my husband, he was very abusive, and chandakabvirapo pamurume ndechekuti ainge achindirova and ainge achindichita. Saka ndakange ndaenda kwa mutoko as a teacher, as a student teacher, ndikabva ndachizosangana nemurume wangu, ndikabva ndamuda, tikabva tachizotanga kugara tose, takaita vana vedu vaviri, taita vana vaviri mukoma. Marriage yainge ichivava, marriage yainge ichirwadza zvisingaiti. Ndipo pandakabva ndachizobetserwa nevainge vari head mistress, vainge vatova kunoku kuUK. Ndakangobuda mukoma ndichita zvekutiza, because ndaiti kana ndikati marriage handichadi, aindirova, aita sekunge achandiuraya nekundirova. Saka ndakangobuda ndikasiya vana, ndakasiya vana vangu vainge vachiri vana vadiki. Umwe ndakamusiya ainge aine 2 years, umwe wacho ndikamusiya ainge aine 8 years. Pandakasiya vana ndokubva ndatongoti mubhazi Harare, ndikabva ndachizotorwa ndikaendeswa kugweru ndikagadzirirwa mapepa kwava kubva ndachizouya kunoko. Saka ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndichazodzoka kuZim ndobva ndachizotora vana vangu, but handiziviwo kuti ndakazozvifambisa sei mukoma. I'm now old. Vana vangu handizivi kuti vakakura vachirarama life yakaita sei,
uye vaishungurudzwa here because akazowana umwe mukadzi. Ndakamboedza kuda kutuma amai vangu kuti vanotora vana but vakanyimwa vana, saka handina hangu kuzoita basa nazvo. Kunoku ndakazoroorwa ndine vana vangu 4 vandakazoita kunoku neavo vari kuZim. Saka vari kuZim ava mukomanashe pandakazoita reach out to them vana, ivo vakati mama takakura tichikuvengai because makatitiza. So I have been sending them money, but now ndiri kuona kuti relationship apatomborina. Vana ava vanongotaura neni kana vaine mari yavanenge vachida kubva kwandiri, hapana bond. It's like I'm already dead to them. Saka ndakatomboisa mabreaks. Handizivi kuti ndoita sei. Ndainge ndichida kuvaunza kunoko, but I'm doubtful right now kuti ndovaunza here kana kuti kwete, because it seems as if vana ava havatombondidi. Ndinodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. But imimi semubereki, whether vana venyu vanokudai kana kuti havakudii, I think it is just wise kuti mungovaunzawo kumhiri kwemakungwa, just to make up kana muine mukana wekuti munokwanisa kuvaunza, so that vange vachizova nefuture yakanaka. Of course time was lost, maybe vakakura vachishungurudzwa na stepmother, but now it is time for you to step up as their mother. Movaunza, you can't expect love from them, just bring them over kuti vange vachizova nefuture yakanaka. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndine confession yangu yandiinayo. Ndafungawo kuti ndinge ndichimboita kumbo mumba kumbo panze ini, because zvakangofanana izvi. Ndakaroorwa ndiri virgin, but murume wangu kutaura kudai akatomitisa umwe musikana uyu. I just found out kuti she is 18 years old and I am devastated. All of these years mkoma, I thought kuti kana ukaroorwa uri mandara, this means kuti you are going to enjoy your marriage, but hey mkoma, he has given me a heartbreak. But I saw it coming. Mwari vakandipa punishment mkoma. Ndine vana vasikana vatatu apa, iye murume wangu ndiye ega mukomana mumhuri mavo. So I saw it coming hangu kuti kumberi kwatiri kuenda uko mawani. So this woman, she is pregnant. Ndoita sei? Ndomugadzira here? Ndinongonzwa zvichinzi kana munhu aine nhumbu ndopa anenge ari easy kuuraya ipapo. Kana ndikaita sezvandiri kuronga kuda kuita, ndinganzi ndinenge ndiri munhu ari bad here. I kept myself for my husband and I told myself kuti for the rest of my life no other man is going to touch me. But I'm being tempted kuti ndige ndichitsvaka hangu boyfriend, munhu wandinoziva kuti no matter what is not going to expose me. We are going to be together forever. Kana ndikapiwa hangu mwana, ndotongochengetesa murume wangu mwana asiri wake as a revenge yandinenge ndichida kuti ndige ndichiita. Mukomanashe, I am in pain. Usiku dzimunguva ndinongorara ndichingochema, because now it is an obvious case kuti kwatova neumwe munhu. Kukana akazvara mwana mukomana mukoma, will this be the end of my marriage? Please ndibatsireiwo kana kuine vamwe vakadzi vakambosangana nayo situation yakadai. If you have made up your mind kuti unge uchichita murume wako, like how does it work out? Unoramba uri obedient kwaari here kana kuti anozozviona kuti hausisiri munhu achiri kumuremekedza because you now respect another man? I'll be following through in the comment section. Vanoda kujudge, you can judge all that you want. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Anzi you can judge all that you want. Ini ndo zvandaronga kuti ndinge ndichiita izvi
hanzi gombo mumba gombo panze. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava voita sei? Ndiyo secret yavo. Hanzi kokana ndikangomuroya mukadzi uyu ofa nenhumbu yake, ndinenge ndichinzi ndakanganisa here kana ndikaita saizvozvo. Pakaipa vedare ndo messages awo atanga takakubatirai. Thank you very much nekutandara nesu. If you enjoyed the show, hit the like button and you can just leave a comment kuti tirambe tichingoenda kumberi. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Nhasi on a Saturday, what are you busy doing? You can tell us mucomment section.